Uri muri Ganazi. Ngatitsanangurira uGanazi kuti uGanazi uyu wakatangira muna 1943. Ndichangobva muna 1981 kusvika muna 56 because manamba saka nai vaGanazi munotomboenda ere mumasvikiro? Kumasvikiro tinosvika zvedu nekuti ndiyo ya muziki yakachinjwa nevafana vechidiki ichinzi music mixed in change your band information structure. Nekuti takanzwa last week muchiti mamuri kuwedza. Last week ndanga ndiri kuwedza namadzibaba Duterere, ndini ndakaita number 1 pakutanga kutungamirira kutora mamwe mabhazi ndichimachafa. Ndakati ndozomadya mamwe mugore rinouya tava kuenda kumadrinks nekuzvitoro kwose kwatinomuka munofamba nekwamunoenda. Ndikati mirai mupihwe madhiziri nemafoni nemabhazi akawandisa, mumwe namumwe achizidhiraivhira mabhazi ake. Zvinodhaka zvinotorwa but zvese zvinodiwa kugungano zvese zvinongokombo nekuti takatonzi titoitai mabhizimusi zvose takatolodha. Kodombo munorova here? Dombo ndinorowa sekuti ndini muridzi wemabhiriji nekuti ndine magrinda zvose makambani ose aripo kugodhi kuzibhorani Ford Ranger kusvikira kumastendi Ranger nemarangers ese tinomada because motokari inenge idziripo marenja mahama kozouya maGD6 anenge aripo magonyeti macargo carrier. Saka ramangwana renyu remumhanzi muri kuona rakajeka here? Rangu rakajeka nekuti iauto because zvitori collection instrument traditional wheelers whatever guitars promotion. Saka vamunoda sponsor wenyu anonzani? Sponsor 1 jazzman 1 bendi man. Hamuna sponsor? Sponsor aripo sponsor because instrument. Chimbotaura yaka nechirungu. Kungoenda musuwo watongofoma. Varungu anenge vachakuzonzwawo pamunoona kuwana masponsor anonzwa. Masponsors tinongonokoleksha mistage yedu, tongoenda pastage namaspika edu tokolekta mamic. Vanouya vega taida kutsvagira sponsor, saka pakuda chirungu mumbotaurawo nechirungu. Chirungu chatinotaura ndechekuti franchiser and franchisee, other name is we buy another company and a name of business. Zita rinodiwa reshopu yakanaka yobva wati okay structure kana kuti TM. Unoona grocery rako obva wanohodha grocery rako kuHarare kutown kana kunze kwenyika. Mashoko ekupedzisira kuvateereri muda kuvaudzawo kuti vachada kuzoitawo zvemumhanzi. Vanoda kuzoitawo zvemumhanzi munouya kunhamba dzamunenge minadzo dziri pedyo dzakanzi 263 wala no. Dzimwe nguva upenyu hunonakidza, dzimwe nguva hunosuvisa. Chakafumidza dzimba matenga iRadio 1 yakadzoka sembiriso yakudhara nekuti old structure, Old Testament neOld New Testament kubva kune zvose vakateerera nhau dzino dzichiverengwa nguva dzasvika pana 6 o'clock.